muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages zvakangooma azvo vedu we tadzoka zvekare regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvimwe zvacho zvinotyisa. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ineno ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Ndakamboenda pane chimwe chirongwa but chirongwa cheku Facebook ndobva ndachizotaura nemaadmin vemugrupu imomo. Mazuva acho vainge vachiti kune vose avo vane matambudziko munokwanisa kuuya nenyaya dzenyu oro munokwanisa kuita kari kavidhiyo tobva taposta mugrupu. Grupu iri rainge riri revanhu vari kutsvaka mabasa but maipota muchitumidzirwa maconfession. Saka sezvo ndainge ndisinawo zvekuita ndigere pamba, mudzimai wangu ainge anditiza nekudawo kwezvikonzero zvake. Saka ndaingoswera rangu ndiri mugrupu imomo ndichizamawo kuti ndinge ndichitsvakawo basa. Nerimwe zuva ndakangoendawo kuinbox kwaadmin mushure mekunge ndaona umwewo akauya akati iye ainge akakwanisa kutowana basa mugrupu. Akatotumidzira picture ainge ari mukadzi ainge ava kutoshanda pane imwe lodge iri kuBulawayo achitoti thank you maadmin makandibatsira ndava kutoshanda. Saka zvakabva zvachizondipa ushungu ndikabva ndati zvimwe kuda grupu iri rinokwanisa kutosolvawo matambudziko angu. Ndobva ndaenda kuna admin ndikabva ndati naye admin ndiri kutsvakawo rubatsiro. Admin akabva anditi iye anobhadharisa kuti ange achizoisa nyaya yako pamhepo. Ndikabva ndati mari, akabva anditi $5 kana kuti $10. Akabva anditi unondiitira eco cash. Ndokubva ndamutumidzira, asi ndakazomutumidzira mari iyi ndava kutoita zvekutobatanidza. Mari yandainge ndiinayo yainge iri $8. Ndobva ndatsvaka 2 ndikabva ndaenda ndikabva ndanomutumidzira mari iyaya. Mushure mekunge ndamutumidzira akanditi unondipa mapictures ako zvekare unongonyora nyaya yako obva wandipa nyaya yako. Ndokubva ndachizomutumidzira nyaya yangu akabva abatanidza nemapictures kwava kubva achizoposta mugrupu rake. Pasina kana nguva ndakabva ndachizoona achiuya kuinbox kwangu akabva anditi zvaita. Akandiudza kuti painge paine imwe couple iyo yainge iri kuAmerica. Couple iyi yainge ichida kuti ndinge ndichizotaura nayo but vaida kutanga vamboverifya kuti ndiri munhu akaita sei. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumba kweimwe sister yemukadzi wacho kuEastgate. Ndakabva ndachizoenda kuEastgate kuya uko kwandakanoitwa interview. Sezvo ineniwo nditori nemapepa eusecurity, zvitori zvinhu zvandakaenderawo kuchikoro. Ndakabva ndachizovaratidza mapepa angu ndikabva ndati handina rimwe basa randingati iri ndiro randinogona kudriver. Ndinogona hangu asi license handina but I've been a security pari zvino ndikutotsvakawo basa. Vakabva vati kana utori security ndiwe munhu watiri kuda. Saka vakabva vachizotaura nehama dzavo dzainge dziri kuAmerica. Pasina mazuva ndikabva ndatoudzwa kutoti ndainge ndatowana basa. Ndakafara chaizvo mukoma. Ndobva ndachizotanga kushanda pamba pevanhu ivavo. Handichatauri hangu kuti imba yacho iri kupi nekuti ndinototyawo for my own safety. Saka ndakabva ndachizotanga kushanda kumasebab. Ndainge ndichishanda security guard ndichishanda usiku. Ndaendako ndobva ndanoita pungwe ndiri kubasa. Zvino nerimwe zuva mukomanashi ndakati ndakatogara hangu ndichitoteererawo nyaya mumagrupu emumawhatsapp ndichitirawo kufambisa nguva. Ndainge ndakagara papassage. Saka ndaiwanzo kuti usiku ndobatidza malights ose epanze ndobva ndatora jira rangu ndobva ndafuka hangu uye zvekare ndichinzwa radio kana kungotaura nevanhu pamawhatsapp pungwe usiku hwose ndiri pabasa. Then ndobva ndakangonzwa kuti pane munhu ainge ari mumba. Ndakavhunduka because chekutanga chandakafungidzira kuti chainge chaitika ndechekuti zvimwe kuda mainge muine munhu ainge apinda mumba maybe nekuback door dziri mbavha dzainge dzitori busy mukoma. Ndakabva ndachizosimuka kubva pacheya paya ndikanyahwaira. Chakandinetsa ndechekuti ndakati ndichinodongorera murumu mune imwe spare bedroom
mandainge ndichinzwa kuti ndo mainge muchiitika movement. Light remurumu imomo rainge rakabatidzwa, yet ndainge ndangobatidza malight ekunze chete, asi malights ose emumba ndainge ndakamadzima. Pandakanodongorera mukoma ndakaona kuti mainge muine mwana uyo ainge arimo. Mwana uyu ainge atori busy achitowaridza mbeta wake, saka ainge akatopfeka night dress rewhite ari busy achitowaridza mbedha. Akabva achizongotendeuka. Paakacheuka mukoma Nanshi handina kuona chiso chake. The next thing that happened, mukoma ndakabva ndachizongodonha pasi, asi pandakanowira pasi mwana uyu ndakamuona atomira pasaidi neni. Ndakazomuka mangwana acho makuseni usiku hwose, zvinoreva izvo kuti ndakazongorarapo ipapo pandainge ndadonhera. Saka nekuda kwekuti ndichiri mudiki ndakamboita dambudziko repfari rekudonha, ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ndo zvainge zvaitika. Handina kunge ndatoziva kuti chenge chiri chipoko chandainge ndakaona. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika until one day ndazoenda ndikabva ndachizonotaura nehama dzevanhu vandainge ndichishandira, ndikabva ndavaudza kuti ndo zviri kuitika pamba apa. Usiku ndinopota ndichinzwa mafootsteps evanhu vanenge vachifamba, kana kurara handirari. Vakaseka vakabva vati naiwe kounogoti kurara haurari, iwe uri security same. Ndikabva ndati aiwa kurara obvious munhu pane paunozombotsumwairawo for minutes. Panguva yacho iyoyo pandinotsumwairawo ndabatwa nehope, ndo pandinonzwa vanhu vanenge vachitaura. Kunyangwe kana ndakatosvinura mafootsteps ndinotomanzwa vanhu vanenge vachitofamba mumba. Chiko chinomboitika pamba apa? Vakandiudza kuti no, kwainge kuri kungofunga kwangu, ghosts they don't even exist. Ndakabva ndachizowedzerwa mari. Ipapo ndainge ndichipiwa 150, vakabva vati vainge vava kuda kundipa 280 each and every month. Ndikabva ndati mari iyi yakanaka, kana ndikashanda 10 months ndichiseva zvakanaka ndinototenga kamotikari kangu ndobva ndaregedza basa, ndobva ndatotanga kutoita zvemushikashika. Saka ndakaramba ndichishingirira. Mukoma zuva randakazoona kuti ya pamba apa pane zvepo, semazuva ose ndainzwa vanhu vachitaura. Saka ndakati ndakagara ipapo, ndainge ndava kusagara paveranda, ndainge ndava kugara kudhuze nekugedhi, ndichitira kuti kana ndikangoona zvandinenge ndaona ndobva ndatoti speed, ndobva ndabuda mugedhi ndichitiza. Ndo pandakangobatwa nemadzikirira, ndikabva ndachizoona motikari ichipinda. Motikari iyi kuti akaivhurira gedhi handitombozivi. Pakatoburuka varume vaviri, asi varume ava mukoma Nashi vainge vaine munhu wavainge vakatakura airakidza kuti ainge akafa, uye vainge vakamuponda, ainge akazara neropa. Ndobva vapinda naye mumba. Ndikazonzwa mheremhere mumba imomo. Vakazobuda zvekare vakatakura umwe mutumbi weumwe mukadzi ainge ari wechikuru, ndobva vamuisa mumotikari mavo. Asi mukadzi uyu vanoratidza kuti vainge vakamucheka mabody parts ake. Zvakaramba zvichingoitika kudzamara ndazoziva kuti pamba apa varidzi vepo business ravo ravainge vachiita rainge riri rekukidnepa vanhu. Kana vakidnepa vanhu vobva vakata mabody parts, vobva vatora mabody parts kubva pamunhu wavanenge vauraya. Ndokusaka ndainge ndichiona zvipoko zvakawanda zvakasiyana-siyana. Zuva randakazoti pano handichakwanisi kuramba ndichipashanda, mukoma ndakati ndazoenda kunochera mvura ndiine kachigubhu kangu kuseri kwemba. Ndo pandakangoona do rakangovhurika, rimwe do rainge ririko kuseri ikoko rakavhurika, mukabuda zvimwe zvivanhu zvandisina kukwanisa kunzwisisa, zvakangonyangarika, zvakaita zvekungonyura muvhu, but zvakatanga zvanditarisa ndokubva zvanyura muvhu. Malights ose, imba yose yakabva yabaka kuti ngwee. Kachigubhu kaya mukoma kepepsi ndakakarasira kwakadaro, ndokubva ndarova speed, but ndichitiza kudaro ndaitozwa kutoti painge paine vanhu vainge vachitondimhanyisa. Ndakatiza ndichingochema ndichiti yo wekani, mai wekani, ndofa kani. Imbwa dzose dzemuraini dzakatanga kuhukura, vanhu vakamuka. Ndikavaudza kuti ndo zvandainge ndaona. Murume akanditora, iye ainge achigara pa opposite nepamba pandainge ndichishanda. Akanditora ndokubva achizopinda nene
muyard make tikabva tachizogara mudining akatondiitira tea apa ndainge ndichingobvunda nekudedera nekuda kwezvandainge ndaona. Akandibvunza achandibvunzisisa achindibvunza more details ndikamuudza. Akangotarisa mukadzi wake akabva ati mazvozvinzwa ka ndonyaya iyaya iyo yandainge ndichikuudzai muchiti ndinokunyeperai. Ndikabva ndati muri kuzama kuti kudii nhai mudhara. Vakabva vati you have confirmed what I was telling my wife and I thought kuti zvimwe kuda inini ndini ndava kutorasika njere saka zvipoko zviriko zvechokwadi. Akabva achizondiudza kuti nerimwe zuva akati achibva kubasa hanzi wainge uri usiku kuma past 10 ainge anonoka kuchaisa musi iwoyo. So when he drove to the gate akaedza kuvhura gedhi neremote control but gedhi rakaramba kuvhurika. Ndopa akabva achizoburuka. Akaburuka achida kuti ange achiedza kuita reku unlocka but akaona kuti ainge asingakwanisi kunyange ainge achinanavira kuti ange achivhura chimushini. Paakaedza kuti ange achinanavira zvekare ndopa akanzwa mafootsteps. Ndobva achizosimuka ndobva achizoona kuti kumashure kwake kwainge kwakamira musikana. Musikana uyu hanzi ainge akapfeka night dress rainge riri white zvinova zviri zvinhu zvakatomushamisa kuti munhu uyu ambori ani. Musikana uyo wandainge ndakaona achiwaridza mubhedha ari muspare bedroom ainge asina musoro. Saka hanzi ndakavhunduka ndobva ndati nhaiweko ndiwe aniko ko uri kutsvakei pamba pangu. Vanoti ivo pavakaedza kuti vange vachinyatso kucherechedza hanzi ndopa vakabva vachizoona kuti munhu ainge asina musoro. Vakafungidzira kuti zvimwe kuda zvavainge vachiona zvainge zvisiri izvo. Apa musikana uyu hanzi mafemero ake ainge achiita sezviya zvinoitika kana ukagura huku musoro inombosara ichifema but inenge yava kuburitsa rimwe sound mushure mekunge waigura musoro. Hanzi musikana uyu aita sekunge ainge akagurwa musoro but aizama kufema. Hanzi paibuda rimwe zisound rainge richityisa. Ndopa vakaona kuti maoko avo ainge azara neropa. Musikana uyu hanzi akangoramba achingofema saizvozvo achiita zvekushinyira. Night dress riya rewhite hanzi rakasvika pakutsvuka ropa kuzara ropa. Ndopa akabva achizonyangarika mushure mekunge mudzimai wavo avhura door ainge aine torch. Saka hanzi kungotocha zvishoma kwaakaita kugedhi. Ivo vakabva vachizoona musikana uya akaita zvekuputika. Ndokubva aputika kuita kunge mafireworks akabva atonyangarika. Vakabva vatanga kuridza mhere. Mudzimai wavo akauya achimhanya achifungidzira kuti zvimwe kuda vainge vabatwa nembavha. Achisvikapo pagedhi musikana uyu ainge atonyangarika but ivo chakavanetsa ndechekuti mukadzi wavo haana zvaakaona but ivo vanoti mukadzi uyu kamusikana kavakaona kakaputika. Vakakatarisa kaputika kudaro but mukadzi wavo haana kuona moto wakabvira. Ndo zvakaitika izvozvo. Ende pavakaudza mukadzi wavo iye mukadzi wavo akafungidzira kuti zvimwe kuda kwainge kuri kutonyepa. Ndiyo nyaya yakaitika mukoma iyi. Izvi zvekuti unosangana nevanhu mumagroup, wasangana nevanhu mumagroup kudaro vanhu vobva vati tinoda kuti unge uchichengeta imba yedu. Dzimwe dzimba mukoma nashi hadzichengetwi nekuda kwekuti dzinenge dzitori nezvinhu zvepo zvimwe zvekuti zvinenge zvichitotyisa vanhu ava. Ndinoona sekunge menu maybe ivo vachiri kuno kuZimbabwe maybe vaita zvekuchekeresa mabody parts evanhu kana kuti mudzinza mavo mainge muine munhu ainge achiita zvekuchekeresa vanhu achitora mabody parts because musikana iyeye zvinotoratidza kutoti ainge akagurwa musoro wake. Kubva zvinhu izvi pazvakaitika ndakazotobatsirwa nevamwe sekuru avo vakanditi kana ukagara waona chipoko unofanira kutoti unge uchitogezeswa nenzira dzechivanhu otherwise unozongoramba uchingoona zvipoko chete. Ndo nyaya yangu iripo yandauya nayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu avo ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakaona chipoko rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndine umwe muindia uyo wandiri kushandira. Saka muindia uyo akandikumbira bonde. Handichazivi zvino kuti ndoita sei. I am a married woman. Murume wangu ndinomuda, but akandivimbisa mari. Handizivi kuti mari yakandivimbisa inoitawo here kuti ndinge ndichirara naye. Apa ndava kutya kuti kana ndikasarara naye ndinokwanisa kutodzingwa basa. Apa murume wangu iye anongoitawo zvekungorilaya pamapiece job. Mari hatitori nazvo chose. Hakusi kunzi murume wangu ane nungo, but hey, mapiece job acho haasi kutombobuda semazuva ano. Zvinhu zvakatongoti omera. Saka muindia uyu ari kuti iye anokwanisa kundipa 7,000. Handizivi kuti 7,000 rands inganzi inenge iri mari shoma here yekuti murungu wako ange achikupa kuitira kuti ange achizorara newe. Iye ari kuti ndoda kungonzwa kuti munhu mutema zvinombofamba sei panhau dzebonde. Ari kuti tinokwanisa kusangana kana kulodge, kana kuti anokwanisa kungobuda neni tichita sekunge pane zvatiri kuenda kunotenga tobva tatoenda kulodge. Iye ari kuti kana ukangorara neni, you are going to see what I'm going to do for you. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Ndodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi 7,000 ndiyo yaari kuti anokwanisa kundipa kuti ndinge ndichirara naye. Let us try to speak with her in the comment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana achi makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine secret yandiinayo. Secret mukoma ndeyekudai so. Ndine munin'ina wangu uyo ari kufana kuti ange achizoroorwa. I'm not sure, but vanoti ivo vakatiunganidza mari. Inini ndiri kuDurban, iye ari kuJoburg nemurume waari kugara naye. But akandinyorera message akabva ati sisi munhu uyu handimudi, ndoda kungoti vana mama nadhedhi vange vachidya mari. Ndichingobva kumusha chete ndoda kumutiza. Ane umwe murume waari kudanana naye. Handizivi kuti ndoita sei. Ndovaudza bamunini here kuti bamunini, mari iyoyo yamuri kuda kushandisa muchiroora munin'ina wangu, dai henyu matsvaka zvimwe zvinhu zvekuita, because mukadzi achakutizai. Ari kuti iye haasi kutomboda nezvenyu. Chiri kundirwadza mukomanashi ndechekuti ndakaudza mama and I was so shocked kuti saka ndini ndega ndanga ndiri murima. Vanhu vazhinji vari kutoiziva nyaya iyi kuti mukuwasha bamunini vachaenda zvavo kunoroora, but kungoroorawo havo kuti vange vachizongotizwa nemudzimai. Mama vangu ndakavati muri kuzviziva here zvekuda kuitwa nemwana wenyu? Vakabva vanditi zvii zvacho. Ndikabva ndati mwana wenyu iye akanditumidzira message ari kuti ari kuda kutiza murume, ari kuda kuti kana mangodya mari obva atiza murume. Vakabva vanditi saka zvinei newe mwana wako here? Ko wadi wamirira zvivana zvako kusvika zvakura obva wachizozviudzira zvekuita? Mama vakatombondibloka ndikavablokawo, asi takazongoitawo unblock. Ndonyaya iripo. Handizivi kuti ndodei, ndongonyarara here, but mwoyo uri kurwadza. Kana murume wangu iye akatoti yei, saka zvakaoma. Kana kuri kunzi ndo zvavari kuronga, ko inini vanokwanisa kundirongerawo zvakaita sei? Saka ndinototyawo kuti kana marriage yangu inokwanisa kuzotokanganisika nekuda kwehutsotsi huri kuda kuitwa nemunin'ina wangu nehama dzangu. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa.